Mbori yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare mangwanani ano emusi wa10 Machi 2026. Mhuri yeZimbabwe nhaurwa iri panapa yatakabata mangwanani ano inyaya yavaJonathan Moyo. VaJonathan Moyo vanokurumbira kubva gore rapera paitaurwa kunzi vaZiyambi vari kushanda navaJonathan Moyo, vari kushanda naVirginia Mabhiza, vari kushanda navaPatrick Chinamasa kuti vaunze bill rakanangana nekuakomodheta resolution number 1 yebato reZANU-PF, resolution inova yakaadoptiwa kumisangano miviri yebato reZANU-PF, konferenzi yekubulawayo nekonferenzi yekwaMutare. Vatsigiri vebato reZANU-PF vakawirirana kuwedzera temu yavaEmmerson Mnangagwa kubva pana 2028 kusvika pana 2030, nekuti pamutemo temu yavaEmmerson Mnangagwa ino expire mugore ra2028. Vanenge vakwanisa matemu avo maviri anotenderwa nebumbiro remutemo kuti vange vatonga nyika yeZimbabwe. Vachinge vaenda kumudyandegere voramba vachihora muhoro wavo, varamba vachiwana mari yavo yekuva president, yekumbova former president wenyika yeZimbabwe. Izvo zvinova zvakaita kuti pange paine bopoto rakaomarara zvikuru munyika yeZimbabwe, vanhu pavakaziva kushandidzana kuri kuita Jonathan Moyo, Glenn Mupani nevamwe vari kubata basa rekuamenda constitution yenyika yeZimbabwe. Ndo mashoko panapa mhuri yeZimbabwe atakabata mangwanani ano, zvichitevera kuwithdrawa kwakaita Ibechu Likazulu court challenge yekuchallenja vaEmmerson Mnangagwa kuti vasatonga nyika ino, vasawedzera temu, vasavandudza bumbiro remutemo renyika yeZimbabwe, apo vari kuproposa kuchinja cycle yekuitwa kwemaelections kubva pa5 years kuti ange akuitwa after every 7 years, uye kuti mutungamiriri anenge ava kusarudzwa nedare reparamende, zvinova zvakonzera kuti vanopikisa hurumende vange vachitora nyaya iyi seriously, uye kuti vange vachipikisa danho rekuamendwa kweconstitution yenyika yeZimbabwe. Jonathan Moyo pari zvino ari kutaurwa nevatsigiri vebato reZANU-PF, kunyanya Matinyarare nevamwe, vane muono wekuti Jonathan Moyo haana chakanaka chaari kuda kuitira nyika yeZimbabwe. Ari kuda kuvhiringidza nyika yeZimbabwe. Jonathan Moyo ari kuda kusaboteja mutungamiriri wenyika yeZimbabwe, nekuti Matinyarare ane kutaura kwekuti Jonathan Moyo ari kuda kutikokera moto muziso, ari kuda kutikokera kuti Trump auye aite zvakaitika kuVenezuela. Naizvozvo kuwithdrawa kwakaitwa court challenge kuri kutaurika kuti kwakaitwa mushure mekunge bato reZANU-PF raona kuti raexposwa, nekuti ndiro rakanga riri kutaurwa kuti riri behind court challenge iyoyo. Vari kuda kuti Matare atonge against challenge yaMvuso Fuzwayo, sezviri kutaurwa kunzi ndizvo zvanga zvakatarisirwa kuti result inge yakamira yakadaro. Vari kupikisa, havasi kupikisa, asi vari kuda the opposite, kuitira kuseta precedence kubato reZANU-PF kuti aiwa tinokwanisa kuamenda constitution, nekuti Matare akataura zvakati nezvakati pakakwidzwa nyaya. Pari zvino tine imwe court challenge iriko kudare reconstitutional court yakaendeswa nevarwi vehondo yerusununguko, avo vari kumiririrwa navaLovemore Madhuku. VaLovemore Madhuku ndevamwe pari zvino vari kutagetwa mucrackdown iri kuitwa on opposition nehurumende yenyika yeZimbabwe. VaMadhuku musvondo radarika
vakarohwa zvakaipisisa nevatsigiri vavo pamusangano wavaida kuita pamuzinda weNational Constitutional Assembly muguta reHarare. Zvinotaurwa izvo kuti vaEmmerson Mnangagwa vane muono wekuti Jonathan Moyo ari kuda kuvakokera moto muziso, ari kuda kuvapesanisa nezvizvarwa zvenyika yeZimbabwe, nekuti pari zvino nyanzvi dzinozeya nyaya dzezvematongerwo enyika dziri kuyambira kuti zviri kuitwa navaEmmerson Mnangagwa zvichavaita kuti zita ravo risvibe sekusviba kwanga kwaita zita ravaRobert Mugabe, zvekuti veruzhinji vakapembera even nemukufa kwavo, even nekubvutwa kwakaitwa Masimba nemauto eZimbabwe Defense Forces. Veruzhinji vakapembera zvikuru nekubviswa kwavaRobert Mugabe. Nyanzvi dzinozeya nyaya dzezvematongerwo enyika dzine muono wekuti vaMnangagwa vanga vambomira vanga vaunza budiriro iri kutarisirika munyika yeZimbabwe, asi kurambira vari pachigaro nekuvandudza nekuamenda constitution nezvese zviri kutaurika zvichaita kuti legacy yavo ive tarnished, inge iri legacy isina kumira zvakanaka, zvekuti panozotaurwa zita ravo vasisipo panenge pasina mashoko akanaka anenge achitaurwa neveruzhinji. Ndiwo mamiriro ataita mhuri yeZimbabwe munyika yedu yechipikirwa nekuda kwevanhu vanotaurwa ivo kunze vari kufurira mutungamiriri wenyika kusanganisira Jonathan Moyo, uyo anga aine tarisiro kana kuti ane shuviro yekudzoka kunyika yeZimbabwe nekufurira bato reZANU-PF kuti riite zviri against veruzhinji, zviri kupesana neveruzhinji vemunyika yeZimbabwe. Zviri kutaurwa panapa kuti chikwata cheG40 chiri kurigurupa, chiri kubatana kushandidzana pamwe chete nebato reZANU-PF. Pari kutaurwa vana Sevia Kasukwere vari kutaurwa kunzi varipowo pakati pekusapota bill number 3, vachipomedzerwa nyaya dzekuva neruoko pakushayika kwevamwe maactivist akashayikira kunyika yeSouth Africa. Ndonyaya iripo panapa mhuri yeZimbabwe. Zvinotaurwa kunzi vaziyambi vakatengeserwa bepa risiriro navaJonathan Moyo, zvaita kuti bato reZANU-PF ringe riri pacrossroad kushayiwa kuziva kuti vobata papi nekuda kweresistance iripo muruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Takatarisana nebumbiro remutemo riri kunzi riamendwe pasi pebill number 3, bill rakagazetwa nava Jacob Mudenda, vanova spika mudare reparamende. Pakapiwa mazuva 90 days dzekuti paitwe maconsultations, veruzhinji vape pfungwa dzavo maererano nebill iri, asi vakawanda vari kuratidza kuti vari kuresista. Mazvita nekuva nesu kwamaita mhuri yeZimbabwe. Tinotenda.